Hello. Mucheka Yes, guys. Mascara say, guys. Mascara say. Ndakamute. Ha, ini guys ga. Pane muzvokuti andichakwanisa kuti nditaure palive apa right na imbomirai. Andichakwanisa nditaure but chimbomirai guys. Chimbondimirirai. Ndichakuudzai. Pane zvandiri kuita, pane zviri kuitika. Pane zviri kuitika guys. Chimbondimirirai. Pane zviri kuitika. Ndichazokuudzai. Mungobata kuti kana ndozokuti ndakakuudzai kuti pane zviri kuitika musuya mubva mati pane zviri kuitika chimbomirai chakuudzai pane zviri kuitika ndichakuudzai right guys. Mascara say kuti apa mujolo guys tipa mujolo nation pana pando patave anzi Veronica wants to join. All right, Veronica anenge arida kutanga kutiudza kuti azotudza nyaya dza Veronica wakwangu herewe
anoda kuti azotuza nyaya rega itinzwe. Hanzi ndokumbara naSingade uri kuda kuura ndiko kuti kuJoburg here unouya kuseri ndokuparana chaiye anokuranyira zviri honest unouya ndokuparana kuseri uko munhangare ukasoko hanzi brai kuda nyaya right guys. Ndikuti kuedha mwale hameno tinopinda pamwe network yangu ndoiri kuningira hanzi uye chitiudza ndichakuudzai asi chimbomirai ndiri kumboita mafindings angu chimbomirai nditori kutoinvestigata zvakasimba handimona pane zviri kuitika ndiri kuinvestigata zvakasimba ndichakuudzai mbomirai makadaro handidi kuvhundutsai handidi kupanisai handidi kudini but pane patisina kunyatsa pane zviri kuitika ngoziva izvozvo pane zviri kuitika zvinokonzera pano padiaries pane zviri kuitika hatina kupusa kana mukauya padiaries apa muchida kuzotora vachanzizika hatina kupusa pano mugare makazviziva izvozvo right. Fonai guys tarisiri pamujolo guys nhasi Friday timbotipeiwo nyaya timbotipeiwo chero nyaya guys vhenge mujolo everything tipeiwo nyaya. Fonai guys ndokuti mukasafona ndinoenda novata guys makwana ndinoenda kubasa ndinoenda novata iwa zvangu fonai mutipe nyaya guys timwe zvedu kuti nyaya dzakamira sei makanda screenshot yevanhu vari kubhadhara ndikikiri vari kubhadhara function inga vanhu vari kubhadhara naye mwari vari kubhadhara wena guys kana musati wabhadhara mari yako yekubhow bhadhara yesequeen clay kana usati wabhadhara mari yako yekubhow guys ndanobhadharawo 40 pounds yako andika deposit chinde kubhow hanzi muri mari matikitivha tiripo aiwa tinodzifambira hanzi aufana bhudhi veuche vakangondisendera mapikicha vakati tichi viuche iya ndazowana kumwe ndazotenga kumwe vakangondisenderawo pikicha yeuche ndichagoziva kuti pikicha yeuche yakudhara here yacho yakafa yavo kana kuti ndangoti guys regai ndingosiya zvakadaro guys uyai tinzwe guys fonai katinzwe tiriko kumujolo tiriko kunyaya kana une zviri kukunetsa pamwoyo kana une zvauri kuchema nazvo vamwe vanowanzongobatsirwa futi ipapapa hanimona kana une zvakakunetsa zvaukatakura pamwoyo pako kana chii uyai mufone fona vanditire vhidhiyo vachitaura zvokuti handina kupo ndakangopuhwa pikicha uchinzi uche ndakazotenga kumwe handa kuzoenda kuya handa kuzodii ndakangoti mwari ameno ndimunoziva ndikangoti orit fana kusena nazvo hanzi ndiri kuti iscreenshot yeguwa ini aiwa screenshot aiseguwa right. Hallo pafriday mujolo mvenge zvese muri sei ini nyaya yangu yandoda kubvunza ndakambokusendera imeseji kuinbox inyaya yesurname ndichiti surname yangu iri pacertificate yeOlevel yakasiyana nesurname iri pachitupa bheti zvandinazvo izvozvo saka ndaibvunza kuti apa ndokwanisa kuchinja chipi surname iri pabheti apa kana surname iri pacertificate rezimuseki iri pacertificate inochinjika izere handitoziviwo smell ndosaka ndatouya kwamuri kuti ndibvunza guys pindewo mukadzi uyu kwaitsene masurname akasiyana iri pacertificate reOlevel nepabirth certificate zvakasiyana saka chiri easy kuchinjika. I think iri pabirth ndoiri easy kuchinjika ina men anoita sei nai guys anoita sei ende iyi surname manje ndaane zvinhu zvakati wandei nesurname iyoyi yepaOlevel ndo inongoriwa because pandakanyora Olevel ndandisati ndava nebirth nokunzwisisa saka kupakatora bheti wakandi kuchingoshandisa iroro riri pacertificate waiva wakazochinja handina kuita imi zvemusoro wangu simili ndandiri mwana ende panguva yacho kuti nditaure ndandisingakwanisi panoda kuti bheti is easy to change. Thank you, Angie. Thank you, Angie. 1,000 stars. Thank you, Angie.
chinja pachitupa I think paanzi unongoda chinonzi affidavit riya kuti vakuchinjire chete. Ndendochinja kubva kumabhetri vana mapasipoti zvose Ndozvinenge zvitoripo. Zimseki it's a process ka. It's a process kunyorera kuzimseki kuyaka kuti wazopindura ugozodi it's a process. Right. Alright, Simele, maita mazandu nyaya yangu iyo iri kundinetsa singaiti. Ko wakaregister sei usina birth certificate? Panguva yacho Simele taingonyora isu waingotoshedha wotobhadhara exam fee yako utongoshedha udongo unotongozonyora maexam. Igore ripi? Igore ripi? Singatombobvunziwi zvokunzi kwanzi uya nebheti kana kuti igore ripi kona? 2010. Danyaya kuti imboenda direct kuzimseki kwacho unoona but ndofunga nogona kutobhadhariswa maripo zambozokuchinjiri mahara. Amen. Imboenda kuzimseki kwacho unohwata ndikudi. Alright, it's okay. Kuchinja kwake beti kureva kuti anenge akuchinja zvese ka guys kubva kumabheti evana mapassport and everything ndokwa zvinenge anenge akutobvisa ikoko. Hi dear. Hi. Ndada kubvunza munhu munyamba muri pafoni naye kuti akambozisa zita raisa rimwe rekuti different nderandiro seni yaisa. Handina kubvunza ipapo. Kuzonota unoita masene akasiyana sei kuti apa ine imwe sene apa imwe sene unless akazochinja kuti yapachitupa nepachindeemerage or something. Makadiko vanambuya nevazukuru mose muri panapo. Vazukuru ndau dzekuone nyaya yangu nyaya yemusukuru yaru yemwana namai Ismaila. Ndakambenge ndiri mushishi kuti nditaure naye sekutaura kwamakaita muchiti sekuru taurai naye. Zvino munhu wacho haabatike. Pandakamboti ndichimubata akati panguva iyoyo ndanga akatimanikidzika akati sekuru mozofona. Ndizonofona foni chinoita voicemail. Ndikazoita rwepiri futi rwandakambofona futi foni chinoona kuti voicemail. Iye akazondifonera waona WhatsApp futi imwe missed call ina ndakuionawo. Ndizodzokera futi kuma WhatsApp kuti ndikomekete naye inongotika kamwe chete. Saka ndakambenge ndataurawo nagono ticha ndichiti vandibatsire vari necheikoko. Right. Nyaya yadzokera kuWhatsApp group refamily. Mavoice WhatsApp group refamily. Nyaya yadzokera kuWhatsApp group refamily. Iyai. Nyaya yemwana yadzokera kuWhatsApp group refamily. Nyaya. Kune vaya vanga vachiti hapana nyaya paipai. Sekuru vapindira. Hello Kola. Hi, this is Megan. Yes, kuri sei? Tiripo. Love you too, Anna. Oh, thank you very much, dear. Thank you very much. We love you too. Thank you. Love you too, girl. Hope to see you soon. SA Coco. Kola with me. Right. Pakaipa. Yesi chera evidence. Kwa nyaya yako family group guys. Saka. Andi mata hapana nyaya. Madaro. Hello Kola. Hello, Simele. Yes, you say. Mushe ndiri right. Well, Simele nyaya ndafonera ndi handizivi kuti muchandibatsira sei. Ndiri mukadzi akarorwa ndine vana vangu 3. I think it's been 9 years now ndarorwa. But all of a sudden ndakabva ndabatwawo necrush yangu. I think this crush chakadzidza tese kuprimary zvezvokuti ndaikombaadmire mukomana uyu tichiri kuprimary and iye aingondiadmirewo. So mukufamba aimbonditiwo mahai then we lost contact. Baazoendawo kunze kwenyika ndikaendawo kunze kwenyika yandakaenda. Saka akazondibata last month. Simele, I don't know what happened. Paakandibata, ndakataka kuzwa.
kuziva kuti ndokwari kuita saka makazosangana in fair in zvokusangana hatisati tasangana simeli hatisati tasangana iye ari kunyika yari ini ndiri kunyika yandiri allright saka iwe uda kudii munhu akarogwa shu ndozvandafonera simeli ndibvunze because in married as well, but the feeling that we felt and the conversation we are having, Simeli, is just too much. Feeling even funny, they call. Oh, I thought Simeli, I'm being crazy or something, but I found out this deputy. Data was saying that Simeli. Nah, ndaona pane era. Kumba kwako, kumba uindava evidence. Zviri sei chichanet. Wakuda kunobatsirwa. Kumba kwako kola. Kumba kwako hakuna that murume wako asisiri that romantic. Hachonoziva zvinhu zvokubirira. Unoziva zvinhu zvebakira masweet notes ari kukuudza pafoni. Kumba hakuchina mari nenyedzi kamburi bese. Hakusisina. Tell me uyu anotombokufondera akawanda wanda chidini. Kumba havachafoni. Semufondera uri kuitwa nauyu. You feel like it. Iyewo kumba kwake. Zvakafanana zvindiro zvimwe chete kwemese. Ndio patozoti anzi kana vana mai vave mudzimba umu musanya kurelaxa too much ndo zvinoitika kaishi saka now that feeling yeku uchitaka kunyengori kadiki uchidini yakudzora uchiita kufira mulavhu now you think this guy now hauchaziva tove confused so necrash uri kutoinda crash to be honest I am confused to be honest kwa iwo makonversation amuri kutaura necrash day we have been having normal conversation, just of course, and I say, they will also talk about business, but of course, that didn't crash their way, then, you know, one thing leads to the other, turn off to tower, you know. Manje, nengo uri tumira namanudzi. Ndo kwazviri kuita manje manudzi here ndo vese vakatumira manudzi ndozvavanenge vachitati vatanga chituchika zvepafacebook vandi kana vava murudo mave makunyatsa haumbozifungi zvepafacebook izvi mupedzera makuchiketye muchitumirana handisi kuona ndikiri problem handisi kuona kuti wai uri kuramba uchida kukonja kutaura nemunhu inokuti zvichakuputsira imba yako zvichakuputsira imba yako so denda ndiriniwe weka keep a distance nokuti kuti hamusati matombotaura kusva ikoko kasi watove neconfusion kudhara munhu akadzopinda mutauni akati ndapinda muuk yatisangana ukanosangana uchita sei watove murudo you're now in love nemaconversations amunenge muchitaura you're now in love already saka imagine kuti kuita in love nemaconversation ko pamunozosangana chaobva akuti kiss uchadii wakutoenda kuhotera wakutoendesa kuAirbnb ndochokwadi obotonzi kuAirbnb kutopedza game kwarowa game maimwana unonoona chiri chapota chino chokugona ndarika murume wako zvadhakwa aiwa sirina zvokona deleting more right sharp zvinoitika guys ndaitingada kuzvishora zvinoitika izvi anzikona kola. Hi Manny, how are you? I just wanted to give you an update, sure? Thank you so much for your guys ima muna kuudza kuti munhu ari kuchema here guys munoda kuti ndikunzweya
hamuna kuwa kuti munhu ari kuchema here guys. Munoda kuti ndi uyu munhu anenge asingatozivi kuti Ndiripa Life saipapa paaudio yaisa aziza Ndiripa Life munhu akutochemawo ongozwa audio yaplayiwa kulive. Saka ndatombofunga kuti pawo munhu akuti audio ndiplay pano pandazonzwa kuti munhu akuchema, munhu ari kuchema, ndabva ndamute. Unoona. Anyway, I'll attend to the person. Right. Iwe seshavaka ndakaigoogla musoro yakaoma dhidini. Basa ravanhu rakaoma. Munhu anga achichema guys. Pane munhu asenda message. Yes, Chichi. Saka I'm just going to read the message guys. Muteerere. Andika. Sisimeni ndine nyaya iri kuitika izvezvi. Inini semwana iri kundityisa zvangu. But kana zvaita ndokufonerai musiri palive nyaya yotaurwa kuseri. Bamukuru vari kuda kubata mwana wavo musikana chibharo. Abva tosenda maproof acho mai mwana. Rikaitika kuzodzona tapedza idzi, rikaitika kuzodzona pasure tapedza. Inga munyika muri kuitika zvikukutumu guys. Hey, zvakaoma. Hanzi ndiani Smele. Ande umwe munhu ari kutongochema wake nyaya yake. And Smele chakadaro anoite play the audio guys. Munhu anenge asingazoti Ndiripa Life komaita sei. Munhu anenge asingazoti Ndiripa Life. Iyo audio anatozati Ndiripa Life. All right guys. Tifona itinzwe guys. Tifona itinzwe. Tizwe nyaya dzemacrash idzi muda kuenda kunodzokera kudikiri kumacrash enyu guys. Evidence yese asati ave nemwana. Namba yakapinwa iyo Blessing Machaya. Namba iripindi yakapinwa nemwana wamambo iyo. Asati ane mwana achiri akatakura but anenge ajuma nje. I think anytime anogona kuita mwana because ndaiona mimba yake yakadzika manje. Yadzika. Right. Fona alright. Vakane avaisa request yekukwira. Tinzwe. Inbox yedu unozomboida here Bianca. Unomboida here. Hauzombodzidi nyaya idzi dzakutaura idzi because chino unotochema nyaya dzamuri therapy here. Nyaya dzamuno ndinombotaura hangu nemakansela epano aya. Ndombotaura nawo. So we can finally congratulate and give a present. Yes. I'm trying to add you caller. Guys, kana musingadi kufona nyaya dzemujoro hangu katinde kune dzalorraine. Kwai wapama Lorraine. Ngaitindeko. Kana musiri kudai kuti mufone apa muchitudza nyaya dzenyu dzokuti mujoro tikutandara kana asi Friday. Handiti mirai ndindeko. Matini Lorraine ari papi koimi. Matini nyaya Lorraine iri papi imi nyaya dolo. Lorraine chikadaya zve guys. Hamuchamuziye Lorraine chikadaya. Iri papi konyaya Lorraine. Haisi. Guys. Kunyanya Lorraine maiwe nepimi guys. Right on.
Munorange kada namba dzabhakila dzakaenda nefoni ufunge ndotomutsvaga unoziva. Aiwa isi. Nemi nyaya inorange iri papiko guys. Nyaya inorange kada yazve. Iri papi. Yakaitwa nezuro. Miraito. Zuro. Ndisi kuiona ini. Guys, lori handisi kumuona ini. Meona papiko ini. Kwese ndisiri kuiona. Yakanzi chii guys. Aiwa ndisi kumbomuona ini. Lori. Aiwa ndisi kutombomuona. Chifona ika guys. Nditori pokuchibwa handisi kuiona ini. Mirai. Okay, hanzi tutoya kufona rikaitiona. Hello. Sis Mary. Yes, my sister Marisai. Right, how are you? Good. Nyaya yangu ndine nyaya yangu yandoda kufunza ndoda kuti mundibetsero. Okay. All right, I've been married for the past 15 years. And saka I've been married for the past 15 years. Then my husband akamborora before. Saka paakazondiroora, it was after about 10 years I separated with the wife. But the wife I've never seen her handimuzivi. But now mai vemukadzi vakufona vachiti kumurume wangu vari kuda mombe yeumai. Is that possible? Mombe yekuchengeta vasukuru. Muzukuru akachengetwa kuno kumhuri yemurume. So mombe yeumai vandadei. Handizivi because now it's about 25 years. After 25 years yeah. Guys, muno zvirikowo here zvirikowo here kuti after 25 years vanoti tiri kuda ndikiri. Apa mai vacho akato mwana wacho akato saka you see them pastors yomwana ushu Mwana yakatoroorwa. Mwana wemukoma. All right, akatoroora. Asati is 26. Iye asina kuregwa kuskolastic. Haana kurerwa kwarunzi akarerwa kumurume kwababa vake. Mombe yeumai ndei. Mai vacho pavakaenda vakatosiya mwana, ndichinzwa hangu history. Kwanzi vakaenda ivo vakasiya mwana vachibuda mumusha. Hanzi nevanhu ndo chaizvo zvainobhadhara. Hanzi ndizvo chaizvo zvainofanira kutobhadhara. Saka I think let him pay kuti ati makwana sazonetsa kuvana venyu. Sazonetsa ibhadhara yenyu. All right, thank you. All right, sure. Maita basa guys, tasingatoziviwo tanodzidzawo. Zvitobhadharwa chera karegwa uku. Tafunga kuti mombe yeumai kadhe kuti vakarera vasuku vanenge vakarera munhu muzukuru or something. Saka amen. Right, fona ika vamwe tinzwe guys. Hanzi go. Inonzi yechirenzwa. All right. Good. Wapedzera wawagona. Ndandasangasa the two, sorry.
Ndandasanganisa the two. Ndandasanganisa the two. All right. Hayi ndazozwisisa. Hello Kola. Hello, no, ndachida kupindura zvamatobva mapindura izvo kuti imombe yechiredzwa yamuri kutaura Oh, smedi. okay, aiwa. Ndatoto zviro. Koshona inonetsa ka? Inonetsa shona. Right guys, fona ikatinzwe. Ndafunga guys kuti haisiri ndafunga. Ndagaya kuti haisiri. Chifana itinzwe ka guys. Kuti sekunonzi zviri right kumujolo kwenyu. Tiite itinzwe nyaya dzenyu dzekumujolo guys kuti kuri kufamba sei. Kuri sei kumujolo. Chifana yakatinzwe guys, fona itinzwe. I do not miss platform bolt cut it my money. You can't talk about your mental health. Dimi makadaro kuti mental health ndisiye zvangu. Dimi makadaro. I bolt cut mamudzi renda ku YouTube. Ati kudii kona bolaza. Ndapote ku YouTube anzi kudii ku zvabolaza. Ni yacho haiperi manje. Anzi maiwana yaLorraine ndatumigwa link. Tikati mbowa dzenyu sho tingada dzekuplaiza naLorraine mune dzenyu dzakungada kutudza. Handichauyi futi nekuti nemafriday tichara nyaya dzedzinikikiridzi. Miraitiwa. Mina ndindeku. Ndapiwa wangu link racho miraitiwa. Hanzi vakavharigwa hapo vari kumvaenda kuma sleep over. Tira kuendako but network seems like iri kutonetsawo zvayo. Pana chefona. Rumbidza unongofona kapa iwe unongori anonymous and hauzivi kuti ndiani ari kufona. Malinga netsa player. Linga harisi kutoplaya kai. Right. I think network yangu iri kuramba kuti kunoita kutofura kunikikiri. Iri kutoramba kufura foni yangu. Ndinga network. Iri kuramba kufura. I think network. Ndakuti network dzodzidzika zvinombofamba sei sho. Ndoda kuichinja chete. Hai. What's this?
kutondinetsa guys, tiri kuramba handisine desert tsunami. Atingamanigidze munhu kuuya kana asingadi kuuya kana iparashi. We can't force him kuti uya kana asingadi kuuya yavhura manje. Yanga iri network. Ish, ndamuona lolo. Ndazomuona lolo. Ndamuona. So still right ready. Akana kuonana zvakare. Lolo. Kuti kangoona vanhu vakawanda vakazara. Saka kunatsoyana naone kuchinetsa manje. Saka ine at least tikunatsoonana pasina vanhu vakawanda. Handitika. Saka ndinoda kutanga kubvunza kuti kuri sei kumba baba. Kumba kuri right. Handitika. Kumorise. Zvinanizve. That's good. Namama wacho ese that's great. Vanakuonana zvakare. Ko mama zvinhu zviri kufamba mushe. Isusu tiri right mukomatina. Handika. Anoti mukomatina ashe anotipedza. Ya takasara mushe. Muripo pamusha penyu paya. Tiripo pamusha pedu paya. Kunyarara vanonyarara here. Nyaradi vanotongotaura. Mirira mombe kana tadzimirira urongedza mabhegi woenda. Hatana anodaro bani. Tete, ivo vaya vamaiti tete vamaipfekedza ivo vekupenga pafoni vachiti vana misiningi vakanhani kupenga hakusipera vari kutopenga. Saka handonzi yababa iyi. Ivo ndokwamuri handivadiki vaya kwamari. Ndovonsaka vachidziwa mapawazi. Vanonzwawo mapawazi nekuti munongoziva vanhu kana vachitaura nemwana wavo 31 years ivo vanhu vekuma50 takuti saka vanenge vari kutoona kuti hano akakamwana. Watanga Lorette. Watanga. Sango vakakudza izvozvo ende ndo advantage yavari kutora. Isusu kana tikangopedzerwa nyaya dzedu nachief ivo uchatosunga mukwende wakarova pasi wakaenda ende tokona kutokudzinga out because hautorina pekutoenda. Saka zvemba kaomati mabereki enyawa ako. Ndakanga ndati vabereki havako. Baba namai vakafa, baba vakafa ichitenda age of 9 years. Alright. Ndobva ndazosara ndichipushwa ndichiendeswa kuchikoro ndiri kumatena family. Alright. Then ndakazouya kumusha kwangu. Ndauya kumusha kwangu, kumusha kwacho zvakanetsa. Vanetsana over madisputes inheritance zvinhu zvamai vangu. Alright. Zvamai dziri hama dzamai tiperekedze mwana kumusha kwake. Unoko vakazononetsana over mombe yechirezi. Kwababa vanasekuru. Alright. Saka kuzoiswawo panzvimbo kuzodzingwana baba munini pamba kuzodini kuzogara uchichengetwa nevamwe vanhu uchimbogara musango uchidii ndokwakaita kuti ava vaite advantage yekuti chero tikamudzinga chero tikadii pekutogara hana pekutogara kwekutoenda hana. Very unfortunate kuti mai pavakafa munhu akafa ndiri muwei yekuti dai ndazogurumawo talent rangu dai ndaenda ndakadaiwo so ndaenderera mberi nechikoro kuti ndada kuelevo. Ndakuelevo ndaifanira kunyora mugore ra2011 pandaifanira kunyora elevo. Mama vanga vari dzina uchipedza maina kumupeki vachibva vaita meningitis gore iroro naagasti inini ndichifanira kuti nge ndichizonyonyera muna October. Saka mari yekurejesta ndo yandakazoshayiwa mushure mekunge hama dzamama vatsika vatora mari dzamama hamenokuti vakadzifambisa seka. Saka vakadzenge vakuti no isusu hama yedu yafa patarira pakwana ngaachienda kumusha kwake ndopavakazosvika kumusha kwangu vakuita madistrict nevabereki vangu over inheritance. Vakuda mombe dzichiredzwa vakudii vatadza kuwirirana kubva vangosiya vaita kunge munhu vari kunditamba. Kumusha kwababa. Kumusha kwababa. Kumusha kwababa kwacho ndandatosirwa gogo vanga vatofa saka ndanga ndasirwa baba mukuru nasekuru ndo vanhu vandairarama. Baba mukuru vachibva vafa
sekuru vachibva vazofa kuchibva kwazosara baba munin'ina wababa ndo vakanga votozotiabhisa wese kuti iwewe inondosiya chikafu panapa ndosiyira vakomana vamwe vebasa iwo hauna chekuti udye pano. Saka ndo upenyu ndo zvakazoita kuti saka ava vakanga voito abuse sexual abuse yekuti kuti udye iwewe zvatasiyirwa nemurungu wedu because hauna sheya yako unofanira kutotanga waita mukadzi wedu pano ndokupedza kwandakazoita pano. Kuzochengetwa kwandakakuzodo kuti ndakatombogara mupango. I just found a great deal on AliExpress with up to 70% off. It's so tempting. Whatever you want, it all comes with. Vakomana ava havana chavakazobudirira because ndakazokasika kufunga ndikati no, I should not suffer. Ndiri pamusha pevabereki vangu nekuda kwemunhu anouya anobhadharwa mari. Zvoratidza kuti vanhu vari panapa havana basa nelife yangu, havana basa neupenyu hwangu. Ati inini handifaniri kunge ndichiuraya upenyu hwangu nekuda kwekuti ndiri kurarama upenyu hweunhapwa. Pandakatiza pfungwa yangu yaifungidzira kuti maybe ndichazotonowana ponza because ndaida kuenderera mberi nechikoro, ndaida kupedza A-level. Ndaida pfungwa yangu yakanga ichida kutoma talent rangu remaart, ndakanga ndichida kuenderera mberi nekuramba ndichiita maarts angu, especially nyaya yekuota ndo nyaya yandainyanya kuspecializa nezvayo. Saka akatozonditorawo akanditora ndaive paseri pemba yake ndakatogara zvangu raitove zuva roviri ndobva atonditi iwe uri kuiteiko ipapo uya ikoko Chipindu village kuchivu ndakatiza from Manyeme Chikore village to Chipindu village. Muvillage ndaifamba nemavillages. Saka ndaingoti chero pandarara chero pandadii. Saka akazongonditi uya pano kutsvageiko pamuti ipapo. Pamaigara musango pamwe chero pamarara chiitiko chamunoti chakanyanya kukubata ichi chamusingakanganwa nechiro. Ya ndakafungisisa zvakanyanya ndikasvika pakuchema kuti why. Saka mai vangu ndo zvavazofira ndichienda kuchikoro, dai vakangogara zvavo ndisina kutombobvira ndaenda kuchikoro kwacho because ndanda kutarisa kuti papoint yandari nekwandanga ndabva nemaarts nekwandanga ndari iye zvinezvi because mai vangu pavakafa vakanga became a storyteller, vakanga vamuprocess yekuti vandibatsire kufikisa bhuku rangu. Ivo ndambotaura zvekuti vanga original chief examiner Zimbabwe. Saka vakanga vachida kundibatsira kufikisa mai vangu vainzi emajoyce chikadai senen yavaishandisa. Saka vakanga vamuprocess yekuti maybe kubasa kwavo in terms of Ministry of Education vandibatsire kutsikisa bhuku rangu rekutanga rainzi Serious Era. Saka bhuku iroro handisisina but randinaro ndirakanzi the other side of the coin randakazoita mushure maSerious Era. Serious Era kurirasa kwandakaita harina kurasika asi kuti nenhau yekushaya finance in fact pandairara musango ipapo ndakanga ndinaro. Ndakazoti ndatorwa nemukadzi iye aitonditi uri kuite ipapo uya kuno ndigare newe ndikuchengete asi mangwana acho makuseni ndinoda kuti mukondiperekedze kwandoda kuenda. Ndakaenda kumba kwake ndokunorara kumba kwake ndinaro bhuku rangu reya nehembe dzangu shoma shoma dzandaive nadzo. Mangwana acho makuseni takabuda ndobva taenda kwatakaenda village yekwamhuru. Taenda pavillage yekwamhuru ndopaakasotsanangurira mbuya vaaida kuitira maricho history yangu nemadziviro aindiita nemadziviro aanoita pabapeti. Gogo ava mbuya danga ndopavakazoti ngaagare pano ndikuchengete. Ndokubva ndatovaratidza gogo izvi ndo zvanhu zvandaikwanisa zvandine passion nazvo kuti ndiite. Inini I am a poet, I am a storyteller, I am a writer. But nekuda kwesituation ndashaya pekutangira zvindese zvabva zvandiendera mudombo. Gogo vakanditi no, handisi kuda kuti ugare pano, ndava kukutumira kune mwana wangu musikana anonzi Dzungibanga aive mupurisa Mondoro aishandira pambaira. Ndiye munhu akazembenge kuda kuti tibatsirei kuti bhuku rangu Serious Era riende mberi achishandisa umwe mupurisa ainzi Jewe aive nemaresources ayo. But it's very unfortunate because Jewe akanditi inini kopi rebhuku rako rapera
iwewe zvawatiwa tunda kurumura mwana chienda nemwana kumusha wozodzoka wotowa. Ndakadzokera that was 2014 November. Ndakadzokera 2015 February. Ndakumuti chindipaka parapera atoita zvese atora mapictures apedza zvese cover picture nei live history ndopa akazotanga kusvikotaurira kuti memory card yarasi. Saka inini ndakabva ndashandisa pfungwa ndikati no, it means bhuku rangu ratobiwa ndarohwa nepirates. But kwekuti ndimuendese ndakanga ndisina semunhu akanga asina gwara nenzira, handina inini macopies anondiprotecta, handina copyright act, handina chandinacho kana nemari yacho handina. Saka ndakabva ndangoita step down. But ndakazodzoka kunoku andiudza kuti rabiwa, ndikazodzoka kunoku ndikazogara nambuya ivavo ndichifunga zvekuita ndichigara nambuya ivavo 2015 muna January. Ndakafunga kuti no, regedzai handingarasi talent rangu nekuda kwokuti inini ndatambudzika. Ndakadzokera futi ndikubata futi mabhuku ndopandakanyora bhuku rangu rinonzi The Other Side of the Coin. Serious error maitaura nezve? Serious error ndaitaura nezvevana vechikoro. Vana ava mukomana nemusikana vakadanana vari pachikoro. Vadanana vari pachikoro ndokubva vamikisana vari pachikoro. Vamikisana vari pachikoro ndobva musikana vadzingwa chikoro. Musikana adzingwa kumba nevabereki ndobva ambotaura nemukomana wake. Mukomana wake ndobva aramba kunzwisisa ndomba adzokera kumba. Adzokera kumba vakomana ava vakanga, mukomana uyu yakanga iri childhood family, aigara iye nehanzvadzi yake. Uyo musikana uyu aigara matete, hanzvadzi yababa vake. Saka tete ndo vakanga vamuziva. Akazoti after 9 months akazara mwana wake. Azvara mwana wake ndomba afunga pfungwa dzekuti tete zvavandidzinga pano nekuda kwokuti ndakafirwa nevabereki. Regedzai ndiende ndinosiya mwana pageti pana pemukomana. Mukomana ainzi Bruce, musikana ainzi Lisa. Climax yange iri kuti chika pabhuku zvokuti isusu yanga inyaya yebehavior change. Alright. Baba munozviziva kuti mai vanogona kudarodara? Makanozviona? Alright. Ko vechitiri The Other Side of the Coin. munaro The Other Side of the Coin. Handina kunge ndaziva. aiwa tichazoriona. Inotaura nezveiro zvinotaura iri riri kutaura nezvekuti patiri kuti The Other Side of the Coin tiri kutarisa nyaya yekuti views picture yamuri kuona kumeso hanzi zvamunenge muchiona kunze hazvisizvo zvinenge zviri mukati memunhu. Zvekuti maonde kutsvukira kunze mukati akaora. Zviri kutaura Life moves fast, so do we. Lorraine unondipedzai. Asi akangwara guys. She's very intelligent. She's very clever. Musikana mukadzi uyu. She's very clever. Akangwara zvokuti very intellectual. Alright. Aiwa. Mama mukusekerera kuna. Baba kunakirwa kani, varikuda kunakirwa kani. Okay, saka mutori nyandoreka iyi. zvakanyanya but now uye kushayiwa Kutsikisa. even poetry. Pane here pamainyora pane zvimwe zvinoenderana neupenyu hwenyu? Mumabhuku amainyora? No, handisiri. Maimbonyora nyaya ndaimbonyora nyaya sezvairi, but life history yangu ndakazoitora pathird book rangu rinonzi Janet. But ndakangochinja macities, ndikachinja nzvimbo. Ndaive mukati menzvimbo yeNigeria. Mandaive saka ndaishandisa map neatlas. Asi ndiri kutandora ndakangochinja chete. Okay, Janet akazopedzera kudiko kero? Janet akazongopedzisira neupenyu hwakanaka garawo upenyu hwakanaka, vanhu vakuzomuti ndiwe here akatozoshamisa vanhu. That's good. Aiwa, that's okay. Tinotenda nekunzwa nhoroondo iyi. Tanasangozodara nguva yekuti tinyatsonzwa kuti zvakamira sei. Ndada kuuya panyaya manje yemakambota yekuti yechichidhe 263, but maybe isati tapinde ipapo, let's just take a short break muchibofema. Alright, indeed, we are having this couple coming all the way from Chivo. We all recall their story. Now they are here again, giving us an extra regarding how they are living their lives, regarding how. Studio 263 fire. So you. Takuchishika nasi ndo panopera vanhu kukakavadzana kwese zvikaitishidza zvisere. Ndinobva ndaitombomuitira kuchifu ndinomutsvaga. Asi guys, I think musikadzi yada kubatsirwa guys. Let's just fulfill kunyora mabhuku. Ndakatidzwa kuti mama vari kuti kudii. But pane nyaya makambotaura
Patikauya kutanga paichiti makamboita pastudios 263 ndezvandiko. Yes, muchikunatsorangara here kuti zvakafamba sei pastudios 263? Rangarira ndinotomudzokorodze kuti makaekta rini zvakafamba sei, nekuti vamwe vacho vamwe vatanga tichinzwa vamwe vachiita sekuti havacharangarira kuti makatombobvapo pastudios 263. nyaya yakaitika ipapo ndeyekuti ndakanga ndiri munhu ndofunga ndakambotaura ndichipinda ndiri mumahatsi ndiri kuchikoro, saka ndakazongowanawo mukana late saka ndaendako kwaita sekuti kwaichuzwa vanhu saka kuchichuzwa vanhu taiita zviro zvekuti ambouya karekta yauya nhasi uyauya mangwana uyauya nhasi uyauya mangwana. Ndofunga makazorememba kuti akazopedzisira inji akanga ave Beckham. Yakanga yanyaya yekuti inini handina kunge ndazokwanisa kunge ndichilasta nekuda kweupenyu nemararamiro nemagariro. Kazi yedu kushifta ine iri nawo yekuti ndandangotongwa nanasekuru. Okay. Saka from there handina hangu kuzoramba ndichienda mberi, ndakabva ndichiva ndangosiyana nazvo, ndichibva ndazongopa ndichibva ndaenda, but passion yangu handina kurasa. Alright. Asi pane pamakatomboekta here pa263 makaenda marehearsal stage? Ndakangoenda kumarehearsal chichibva zvaguma zvakanaka. Alright. Hake kuramba achingoenda akanga ari padhuze ndiri Beckham. Okay. Asi makaita the same panguva imwe chete? Alright. No, that's fine. Toenda kudzokera panyaya yedu yepamakasara kumba. Mwana arikuchengetwa here zvofamba zvakanaka? Mwana anochengetwa nesu takadai. Alright. Naye kumba? Naye kumba. Kwakatanga mwana wamuvengo wani? Muchita kubva kumashure? Tiri kungokontinya zvatanga tichiita kubva kumashure, but zviri kutonetsa cause hama sekutaura kwanamboita hama dzacho dziri kungoramba dzichingoinsista kuti nogave namai vake, saka okay. Asi murume wenyu ari kukuda izvei zvakanaka? Alright. Baba munoda amai zvakanaka? Chibai vangu hama hanzi zikuramba achitaurisako wamukona yantaurawo zvemuvigirwa zekusena yandoyantaurisawo futi kana taimwari angoasaka mapenzi ese panenge akwanisa kudzora mumuti ndashoinorenawo kana wawondipedza kuti pane agumira kumarehearsals. ndozvikasara chete vazvikoni vari kuti kudii vazvikoni kudara alright. Angotsiga kudaro che basi stop mungotoriyoyoyogamuyakuchita kubasi stop iko yakuti ndiani paupenyu kubhetere mwana akazodii kutoramba kutotiza kutongoti oraiti musi waaitobvunzwa kukoti kuti saka iwe uchatoresa mwana certificate here, akangoti kungoti ndo matsotsi acho ndokwaanotongoenda ndokunoti zii, saka toramba tingomuteerai. Vandatobvunza kuti pamwe ndikaenda ndega zvinonoitawo, saka tosvikawo mumabheti vakati zvikoni chaizvo hakuna zvakadaro, mwana haaiti, hakuna mwana asina baba, ndai munotora baba wacho muuye nawo. Kuti matsotsi aya ngatiabatei muipei apa anenge achingotiza havana kuendera variko kukoti vakaenda ukoti vakaenda vakati mwana ndakazozitikana mushure mekunge paitwa madna kuti mwana ndiwangu asi ndichachengeta mwana. Vanzi ndichachengeta mwana, vakati chitorisai mwana birth certificate, vakanzi chitorisai mwana birth certificate. Pavakanzi chitorisai mwana birth certificate kungobva ipapo kusvika nhasi rinongova nhaye, saka mati kudii, asi hapana mhinduro yedistrict, hamuna chauri kuona chiri kuitika kana action hapana. vakati vakuisa mari pamwedzi ekutenga mwana
zvevakativo vanokwanisa kuita 40 ndobva kuti yati munozotoka toadjasta kana mwana akuenda kuchikoro because mari inenge haikwani. Saka 40 yakupita 40 yakanzi from the effect of 28 February. manje aiwa saka zvirai tinenge tizouya kuti tichidongorera kuti zvokufamba sei zvinowanikwa yes. That's fine. Asi mudhara muna kurwisa muzvikona muna umurova kalambata basi apa that's good. Something to change. Okay. Aiwa no, that's fine. Tafara kuti mauya tazongoita crash program tangokudedzai zvokumhanya tango. Never do this as a manager. Don't Hello, put yourself in free time. Go to the enjini mwana wa muvengo uya kazodai ndakasiona agumira kuna results kuti munobatsirwa nevana kumbo saka toda kuti tikutambidza izvo kuti vatapedza zvecho tichange tichingoya tichingochekana tatose mhuri katika chakokurara totodzi pekurara Shiba ino ifoni. foni ino Phone je. Kwenye ifoni. Amwana ndikutora tisimali. Ora sakati ndikoi. Phone abani ndeza muzuri. Alright. Pavo amona kani. Kana nyaya dzecommunication dzino kuti we murume akumbira foni kuna mugabe dei angaripota pachifoni shu mukatizenge kana zvakutosvika kwatiri kwamune muchitaura kwacho kana zvakutosvika kwatiri rakataura nyaya kuti dai mama uya ndinozokupai mari yekudzokeresa kwereta ivo vakati hatina mari but yakazonzi yakazeya kunzi kana madzoka kwamukoma tinazvo muuya nepano mondipa mari yacho ndodzosera muridzi wayo ndiri ndaenda kunokumbira mari oraiti ndobva ndati saka chindipai imi mari zvikanzi handina mari chindipai foni yecommunication handina. Saka kwamuri uko vanenge vachikudza kuti ndinochengeta ndinopa ndinodai asi isusu hakuna yekusina chinenge chibuda mazita chachenga kuti mungaonera tonoda tumbudzi tinochengeta pashi tikatatu mazotsvakirwa ka asina munare alright. But indeed we were apiwa chifoni saka takuchiwana laini rekuti tichimufonera manje Lorraine timbomunza panapa timbotara naLorraine uyu tichapiwa namba dzake nevamugabe be with the two here they are lovely people, so you have heard their story, you have heard what they've related to us. So if you feel you've got any way of assisting them, if you've got any way of giving a hand, you are free to get in touch with us on our foundation number that's showing on the screen right now. You never know, probably you are the very person that this whole program is unfolding towards. So if your heart tells you to assist, you are always free to get in touch with us. So we'll take a break and we'll bounce back as we do the end over whatever we have prepared for them. So you stay tuned. nawe chiedza ndeunonyora mabhuku kwaunoriona Lorraine shuwa ukamubata mukanyora mose mabhuku acho Lorraine saka anogona kudara achitonepa nemakore ake aniji anogona kudara achitonepa nemakore ake aniji my talent. Yeah, kunyora kwekwe. Yeah. Nekutandika ndikona kuitire. Ini zvakanyanyisa ndiri munhu ane passion. Munhu wegona kuita muri character. Munenge mandiza ndinongokwana kwamunenge mangoda. Alright. Saka muchabatwa vanobata vana mukoma vava. Yeah, because kwedu paive nekunana Leonard pamwe munhu wandakatombozama kuda kuti pamwe maybe ndingaite get in touch naye in terms of writing kana kuti in terms of poetry ndakambenge ndichida kusangana nemunhu akaita Charles Mungoshi, but it's very unfortunate kuti panguva yacho yandakazoda kumutsvaga nekudii anga akumushaga kuti kumutsva kwavo kumani nekuchambara kudzene kwenu asi kuti nyama dzakurwara. Alright.
saka mba ndazombofunga guys foni yangu ndakachange foni nyuwani tisendirewo namba dzatina cheti mufonere izvozvo uwe namba dzaloreni timutsvakire chifoni vedu we avhure peji rake tibaiwe nekuregwa nhema ikoko shuwa ndipai ndikandirei namba dzauyu dzaloreni dzamugabe kufoni kwangu dziri kune imwe foni yandakatochinja ndakachinja foni ndine foni nyuwani guys ndikandirei namba tiwane kufonera wamugabe right now tiwane kupuwa foni dzakuteni kuzimbabwe tiwane kupuwa foni yanhingikiri tiwane kutengera lorraine uyu foni hey regai tigoona bhuku tomisa kuna chiedza atsikisigwe bhuku rake roro the other coin kwaichi the other side of the coin kunyora nekuita because ndakamboda kuti nditi vanalena dzichibva munhu wekuti anenge achishanda newe saka anozokudza kuti no kana tatengesa kana kuti kana inini ndine producer ndine writer kana ndazotengesa maproducts edu ndozokupa saka you find out kuti mari yacho iwewe unenge waweka hard but mari yacho nakuzokuda kwayo inenge iri shoma saka unenge wakuzoona kuti no kuti hai ndigare nezangu like sichaona chimunga patiri sei baba munoita nezveiko munonyoriwe chibaba chacho saka ndokuda makana chekechai alright usikana tousasi National Blood Foundation yazo kuseruka akorosari kashiga postea sera kushiri kinaro dara badiri akataura zvokuti ndaita musidhoti haana kungaziva kuti zvinhu zvichita vhairawo haana kuziva kuti zvichita vhairawo anomaona paakati ndakaita ndiri mwana wamuvengo haana kufungira zvichita vhairawo zvokuti zvinozodzoka bheki ndofunga vakatomuudza even vari kuchibvu kuti uri zviri kutenderera kuti wakaita studio ndosaka azogadzisa statement nhasi saka tinewo vehamana tashanda navo kwenguva yakawanda zvikuru takamba vatana tikati vanhu vedu vauyawo vapapuchiri sena vapamhanyawo zvakare saka vauya kana kupa mvuva pavapana hembe dzevana wow ndikandigocheka ona pane sipo mazuva ndakambomira nenawe mwana famba ndokawanda so organizer munotengesa mtoto vanhu vanotomhanya vanoda chechirungu chachitaure mwana mama twangetefuka chando chaona vachiva manje manje hanzi my sister I acted alongside Vimbai Jari. She was my sister. Wait.
Murume wacho wedu mwara vaitse zvakanaka avo vasikana. Yeah, the way anogona kunyepaka anofamba nemanje anofamba nemota neshuo anotozona pake pekugara. That's fine. Zvakaoma zvohwisa tsitsi. Regai tsvege vamugabe timboona kuti awana foni here, tiwane kumubata. Regai timbomubata Lorraine, timbomuudza tomubatsira kuvhura peji racho iroro. Kwapiwa $100. Thank you so much, Amanda, by the way. Yeah, so this is one of the representatives coming all the way from Amanda, by the way. So these are the partners that we are working with. We are just a family. So whenever we go to a situation, we are handling the so we also want to encourage you to support them whenever they are much about possibility or whatever is the in a partner more about kuti kana mauda kugadzirira kutokarishe munga vabasha vanokupaishe is the one-stop shop that they give you that will require regarding everywhere. Sezvo zvamangoona vamwe vatetewa vakanaka. Saka muno kuti anything zvangari kutaura pamusoro sinaona ngotaura zvakanaka zina vanhu vabatiri taura tinongoti isusu twafana chese chauri kuda chemwana yabva yapera vakuagireza zvinhu zvevana. Imi guys regai tigobata vamugabe mangwana titsvage ndingikiri tinzoti aine phone number ipi and then titaure naye timubatsirewo guys. Honestly guys, nyaya yakukora muto panapa. Vana sekuru vakuti ndivabati nenyaya yemwana uya. Let me get in touch navo. Thank you nenamba. Thank you nenamba Diona. Thank you nenamba. Regai ndinzwe. Right. Ndokubata mangwana guys, mirai ndidzifambire, mirai nditsvage ndingikiri, mirai nditsvage musikana uyu guys, mukadzi uyu timubatsire. Mirai timubatsire nepatagona napo. Mirai titsvage mukadzi uyu timubatsire nepatagona napo guys. Chero takamupawo $200 kanditika tomukonetana nachiedza onyora bhuku rake, vomudzikisira bhuku rakewo. Tione kuti hapa life yake ingachinje here. Ane nhema yake, idzo nhema dzake dzakatodzinyora dziri mukati mebhuku anotoita mari. Akanyora nhema dzake dziri mubhuku guys anoita mari. Andika. So guys, ndokubatai mangwana andika. Ndokubatai mangwana manheru zuva rovira tichienderera mberi. Anditi I hope nyaya inenge yapera yambouya apa. Inenge yapera then I'll get in touch with you mangwana ndichikuudzai zvakamira sei. Andika guys. Muve neusiku hwakanaka. Maramba tichienderera mberi because maramba kuti muye muparticipate. Maybe ndidakanga ndatanga nenyaya dziri set kuti ndichazokuisai mudhe kuti chiya mufone tizodai so pamberi. Animaona
tingadei tangu zvandingadei ndaita, but anyway it's fine. It's okay. Tozobatana mangwana guys, ndinenge ndautaura naVaMugabe ndaona kuti VaMugabe vari kuti chii, handitika tozoona. So guys, muve nezousiku hwakanaka, handitika God bless you guys. Gara hangu nababa kwangu Timota nyaya yasati ndanorara mangwana kubasa, asi ndodzoka nekurumidza, handitika murarapo. God bless you. Thanks all the stars and the Mwari ave nemi.